Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Vamwe. Ini ndinonzi Elizabeth kutaura kwandaita kuti ndiri mutori wenhau weZim News Beat TV. Tine nyayo yatakaona ine chekuita nekuita tsaona kwakaita vana. Saka ndanga ndichida kutaurawo nemi kuti ngatisanguro here kana makasununguka kuti zvakafamba sei kuti zosvika muzuva ranhasi. Alright, maererano nekufamba kwaitika Patsaona. Kuti tizosvika pakuti tine mwana ari muchipatara uyo asheo ari kuda rubatsiro rwekuti akwanise kuitwa operation. Saka ndaida kuti tibvire kwakatangira nyaya kuti tizosvika muzuva ranhasi. Alright, mamira akamira. Okay. Ndine vana vangu vaviri. Ashley first born, Asheo second born. Vana vavo aigara kwagogo vavo vanodzadzisa dzisi pakanisa. Vana vanonge vafamba zvekumaraundi 3 vachienda pamayadhi pa70 day apo tadonosvika paTwin Lodge. Highway inobva kuMount Darwin. Vafamba vachangosvika, okay, vakaenda pamba pasekuru vangu hanzvadzi yambuya vangu. Vanofamba kana vakazotora anonzi Rachel Saidi. Vakana vagara vachifambidzana every week zvekuti vanotofamba nehighway iyoyo kuenda kuchikoro kana ari ma-snow days aisiri iso. Vakabva kumba vakaenda pamba pasekuru ndobva vawirira nemukana anonzi Rachel kuti vaita unotsvaga munondo katombo kaizvi katopu nemukana anonzi Rachel bhozi ndianenge anga ari mukuru here vasikana. Vari mukati mefamba vachienda vaifamba vari kuright side asi kunonzi kune mota yaibva kuMount Darwin. Mota iyi kutaura kwaita vanhu vakaona chiti varikuti yakabuda muroad left side. Pavakazodriver pakada kuti aidzosemo yakabva yapfuurira ndokunorova vana vane makunze kweroad vari kuright side. Kuti vanga padirection yekutaura. Saka vana varinzi vakatakwa on behind. Saka pavana vaisokasira pasiporo. One anonzi Asheo Mabeta ndiye akabva asara. Saka pavana vamba ine vana vangu vaviri, one akashaika pasiporo. Mumwe uyu ndiye akasara ndiye ari kuchipatara nhasi vandiri parubatsiro kuti arape nekuti zvinhu zvachona zviri kunonoka kufamba. Okay. Ndanzwa muchiti pavana vakanga vari 6 and pakasevhaivha ndiyega mwana wenyu Asheo akasevhaivha here kana kuti panewo vamwewo vana vemwe mhuri vakasevhaivha? Alright, 5 vakashagira pasipoti asi vana vakuse ndevehukama marelatives. Okay. Semhuri ndanzwa muchiti vana vese ndevehukama. Semhuriwo paitika chituko chakadai mati mafamba here kuti munzwisise kuti rungava rungoriwo rufu rwangounzwawo naMwari here kana kuti panewo zvakapinda mumhuri sezvo tanzwa muchiti vana vese vane ukama? Alright, inini hangu semubereki wevamwe vana vaviri vanga vari pomuchitiko handisanda kukwanisa kana kufamba kana kuchirutesei onzwe ndine rimwe ronda randinaro rekuti ndichienda ndakatarisana nemwana ari muchipatara zvekuti every day zuva raMwari roga ndinofanirwa kuti ndiende kunomuona. Saka kuti ndikwanise kufamba kuti handisandakwanisa plus tinogona kungotaona since right past highway
plus mota iri kunzirabva ku-left side ichizoenda unorova vanhu vari right side. Saka hauzi kuti ingava mhepo nedopotira. Okay, takatarisa Asheo baba nanzwa muchiti ndiega akasurvivor patsaona iyi. Ndiapi matambudziko aakusangana nawo kuti tizosvika pakuti mwana ari muchipatara? Akakuvara zvakadii? Mwana akachekwa ruoko rekurari uko rekuleft ndo pega pakakuvara. Handisingoti kuti pamwe nokuti madhoktors vakamutarisa vakaona vakaona kuti chii? pega zvavakaona zvine problem. Okay. Takatarisa baba, imari iri kudiwa pakurapisa Asheo. Right. Pakurapwa kwaAsheo pari kungodiwa simbi kana kuti waya iri zvino kuti madhoktors anotaura nekuti vakatyoka repaproject vakashaba zvinhu zvifanire panapa anongoti chingobva patyoka ichingoti kwidzendi kana ndinge 5 centimeters ndopakatyokera eri kwenhengeri pamukisi uno pajoini nekuti unobatanidza tyoka nekudza chegumbo pakaita kakushamapo saka ndizoti vabaisa waya iri yotaita simbi iri asi mapuraizi onzeo havasina kutaura asi zviri kunzi mapuraizi ewaya kana simbi dzinotangira kuma700 kana kuti 600. Okay, saka tongoti iko zvino mari rudiwa tomboti it's between 6 and 700 kuti mwana akwanise kuiswa simbi. Saka vari kuti vakaisa simbi anokwanisa kuzosustina zvokuti anokwanisa kufamba kwenguva yakareba here, uye akasaiswa simbi ndapi machallenges kana kuti matambudziko aanozosangana nawo? Maspecialist ndo vanenge vakutaura kuti mwana uchakamisa simbi ndo zvinogona kuita, asi inini hangu kusaidi pangu mwana ndakuretanga ise simbi nokuti mwana mudito mabhongo ake anokugara dai akurumidzirwa kuiswa plasta but apa sofa ane mwedzi manje ari muchipatara haasati neplasta akangogara pamubhedha izvi akangoiaareji ekungosapota kuti gumbo risanyanyasheka asi yakuroti akaiswa kana plasta chaiyo kungoti ini zvedu ndizivura nemazivo pane vanonyaziva ndo vanenge vataura kuti vada kuti imbi haisi right. Takatarisa tida kuziva edu makore emwana. Ane makore mangani mwana? Mwana ane 10 years. 10 years. Zvichida kuti ari kumagrade kana kumagrade 2, grade 3? Izvezvi ari grade 2 zvekuti imwe challenge handogona kusangana nayo pasambiriki kufamba kuti aende kuchikoro ka richaita hombe because aifamba zvekuma 3 to 4 kilometers kuenda kuchikoro. Saka ipo vanobva ndakava nechallenge yekuti zvikoro kana pazvichavhura handiendi nedambudziko. Saka iko zvino haanawo here kana vadzidzisi vari kumbouya ari muchipatara vachikwanisa kumupawo kana zvekuti anyore ari muchipatara imomo? Izvezvi hakuna. Okay. Takatarisa vamwe vanogona kuti baba Asheo zvichida sababawo ndezvipiwo zvavari kukwanisa kuita kuti vakwanisewo kureza mari yatiri kutaura nezvayo. Vamabhekawo vanoita basa rei? Vamabheka vanotengesa musika, asi musika wacho izvezvi vasvika pakubhuroka nekuti everyday ndinokwira kombi kuenda kunoona mwana. Nokuti ndichinooda musika uya handichakwanisi because ndakungoswera ndiri munhu wemuromo. Inzi mwana uyu asakwanisa kugara ega nokuti kutoilet anotoendeswa. Saka ndakuprovide chikafu kuna mai vemwana vari kugara nemwana plus iye musikana haasi kukwanisa kudya chikafu chemuchipatara. Munongozivawo semwana anenge akutoita zvekuema zviya kana kutaura shoma iri mushashedu toita kuti mwana anenge achiema. Akuda zvezvitipsi madrinks
saka every day ndotobuisa $5 or $10 panyaya dzechikafu. Saka ndisona Okay, takatarisa situation sekutaura kwamaita mukati zvinhu zvazvina kukumirirai zvakanaka. Veukamawo vari kumbobatsirana nemi here padambudziko rakakuwira iri? Veukama vekwangu yaraiti veukama vekwangu vakangomirira nokuti pane vakanzi varida kutibatsira, asi vakangotaurika kubva tichitanga kuti kati tasangana nedambudziko vakanzi kune varida kutibatsira nekutendera simbi yebeswa pamwana. Saka ndo takakomirira kusvika nanhasi uno. Okay. Ndanzwa muchiti pakaitika chiitiko ichi vana vakanga varipo vese vakanga vaine ukama. Ukama uyu ndewekuti kusaitwa namai here kana kuti kusaitwa nababa? Haiti ukama uyu hwakaita ndehwamai. Hanzvadzi yemukadzi wangu mwana anonzi Sipo wanga aripo ipapo akashayika. Nemwana wemudzimai wangu Yesio akashayika. Nemwana wemunyika wangu yavangu anonzi Makanaka akashayika ipapo. Nemwana wehanzvadzi yangu yavangu mwana wasekuru wangu akashayika kuti pasoti ipapo. Vana vese vakanga vaine makore akada kuenderana newaya ekuprimary. Right, vana ava mukuru pane vese anga aine 15. 14, okay. Akinyara grade 7. Then mudiki pane vese anga ane 10. Ya, ndofunga wangu ndiye anga ari mudiki pane. Asi baba takatarisa chiitiko chetsaona yakadai mumuri zvakamboitika here kana kuti kutotangawo kuwirwa nedambudziko iri? Ichi chakaita sechishamiso vanhu vese nokuti president vakabhoidhisina kuita national disaster. Zvati zvatomboitika. Zvakapeka nyika yese kuti zvati zvamboitika. Okay, takatarisa muridzi wemotokari iyi ane rubatsiro here rwaakapawo kumhuri, kune vana, kune mwana Asheu akasara nevamwe ava vakatisiyawo kuti mubatsirikane semhuri zvichida pakuviga vana zvakare nepakuendesa mwana kuchipatara? Pamuvigwa kwavana vakatibatsira pazvese iko hatina chakakaita. Nhasi ndopandakwanisa kutaura naye, asi handinotaura naye, ndataura nehama yake shamwari yayo. Ndovana ndokwanisa kutaura nawo, ane rubatsiro rwaaisa hake bhati hakusi kuti rinokwanisa kurapisa mwana kusvika apora. Asi angoti tiri kuchema tese. Okay, saka rubatsiro rwamuri kuda vamabheka takatarisana nemwana ari muchipatara rwakamira sei? Rubatsiro rwandinoda kana pane vanokwanisa kubhadhara kana mabhiri vechipatara direct kuitira kuti zvisazoita sekuti vanhu yedu ari kuchipatara akamira zvakadai. Kana mari kusvikira chipatara yosvikira chipatara. Okay, ndachikumbira kuti mudzokorodze ipapo rubatsiro rwamuri kuda kubva kumhuri yeZimbabwe. Alright. Rubatsiro rwandiri kutsvaka kumhuri yeZimbabwe nderwekuti kana paine vanokwanisa kubatsira, kana vachikwanisa kubatsira vachiisa mari direct muakaunti mangu yefoni nhamba, ndinokupai nhamba yangu yefoni. Kana kuti munenge muchiti pamwe munhu ari kutsvaka mari ndokwanisa kuti ndaita mwana kuchipatara, ndokupai nhamba yekuchipatara, mari yosvikira kuchipatara. Okay,
Aiwa, tinotenda vamabheka. Tinoshuvirawo kuti mhuri yeZimbabwe sekutaura kwamaita mukati muri kukumbira mari yekuti mwana akwanise kuiswa simbi, akwanisewo kufamba zvakanaka achienda kuchikoro. Ine mataura mukati mari dzacho dziri kuchinja chinja, tongoti dziri kurenja kubva pa600 zvichikwira kuti mwana akwanise kuita kuiswa simbi iri kutaurwa nana chiremba azovawo neramangwana rakanaka. Ende muri kutaura zvakanaka mukati kumukomana kana kuti murume kana kuti munhu akatsika vana haana kutisiya takadaro, munhu wekuti ari kubatsirana nesu kubva pamatambudziko ese. Iko zvino akaisawo tumari twaanokwanisa kuti mwana ave wanikwe futi zvakare achiita achirapwa. Ende tine shuviro yekuti kune vanhuwo vari kunzwawo kuchema kana kuti kutaura kwenyu kuti aiwa, inini ndiri munhu wemusika, handingakwanisi kuzowana mari iyi nekuda kwokuti iko zvino inini ndichitora futi mari nepamusika ipapo ndichiendesa zvakare kupi kuchipatara. Saka tinovimba kuti rubatsiro rwamuri kutsvaga munorwana. Aiwa, maita basa baba. Saka idzi ndidzo namba dzenyu dzatinokwanisa kuisa kune vanoda kubatsira nditi. Ndiyo namba yangu yandoshandisa hiyo. Okay. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Rubatsiro.